Nhasi tiri papart 3 yenyaya yedu ine dingindira rinoti Masuwo eHades haangaikundi kereke yaJesu. Masuwo eHades haangaikundi kereke yaJesu. Tiri papart 3. Regai ndiverenge theme scripture yedu. Nhasi ndichaverenga vhesi rimwe chete chete. Si ndinokumbira kuti muzoiverenga chapter iyoyo kana kuti chikamu ichocho chinotaura nezvenyaya iyi chose. Ini ndichaverenga Matthew chapter 16 verse 18. Matthew 16 verse 18 iri kuti, neni ndinoti kwauri ndiwe Petros, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuwo eHadesi haangaikundi. Jesu akanga abvunza vadzidzi vake kuti ko nyika inonditi ndini ani? Vamwe vakati vanokuti ndimi Eria, vamwe vakati vanokuti ndimi Johani. Iye akazovabvunza kuti ko imi munonditi ndini ani? Akakwanisa kupindura ipapo ndePetros, akanga achiri kungonzi Simon Bar-Jona kana kuti Simon mwanakomana waJona. Jesu panomuti apindura kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari wekumusoro mupenyu, anomuti wakaropafadzwa iwe Petro, iwe Simon mwanakomana waJona. Saka pataverenga apa ndo paanozoti neni ndinoti kwauri ndiwe Petros, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuwo eHadesi haangaikundi. Kuna Peter ndo kwaanoti iwe ndiwe Petros, kureva kuti ndiwe dombo. Ozvitendeka iye oti pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu. Opfuurira mberi achitaura pamusoro pekereke iyoyo oti masuwo eHadesi haangaikundi. Part 2 takataurirana tikaonesana makundiro akaita kereke masuwo eHadesi. Zvino nhasi sezvatakataurirana kuti papart 3 tiri kuda kutaurirana nezvekereke yatombokunda masuwo eHadesi, asi makundiro ayaita akunda ndiKristu nevatsvene vakanga vafa, vakava vari muusungwa, vari mutorongo, vari kuHadesi. Ndo vaakabuda navo, makuva akazaruka. Paakamuka vakavonekwa vatsvene vachipinda muJerusarema pamwe chete naye, kureva kuti kereke yakakunda. Asi kereke yakakunda ipapo vapenyu vakanga vasipo payakakunda. Iye ndiye akakunda kuburitsa vatapwa vakanga vakatapwa newakaipa, vari kuSheori, vari vatsvene, vakabuda. Kereke ikakunda, masuwo eHadesi anokwanisa kuidzivirira. Zvino tikati nhasi tiri kuda kuti titaurirane pamusoro pekereke yavapenyu. Kereke iyo yaanoti amuka, anoti naizvozvo chimboendai Jerusarema munomirira, kana mweya mutsvene wabuya iye uchakuzivisai zvekuita. Tinozviziva vakamira mazuva 10, vamira mazuva 10, musi wePentekosti chaiwo mweya mutsvene ndokubuya. Ndopa vakachitanga kuita basa ravo. Asi tisati tasvika ipapo tikaverenga Matthew 28, inotitaurira kokupedzisira kuti Jesu anoti naizvozvo endai mundoparidzira nyika yose, muvadzidzise zvandakakudzidzisai. Vanenge vatenda muvabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene. Apa ivotaurira zvino kereke nokuti iye waiva amuka. Saka kereke yaive yatotanga, yaive yatokunda kubva mumavoko aSatani. Right. Zvino nhasi tiri kuda kuti titaurirane pamusoro pekereke yatiinayo nhasi, yatinopinda, yatiri isu, uye inove ndisu, ini nemi, imi nemi, vanhu vaMwari vanonamata Mwari, maKristu. Tinoda kuti tiverenge scripture inotsigira shoko redu rachitaura naro nhasi.
Musoro wenyaya weshoko ranhasi unongoti Masuwo eHades haangaikundi kereke. Wakada kungofanana nepi. Asi unopfuurira mberi uchiti vamwe pavanomhanyidzana vachibuda, vamwe ndo pavanomhanyidzana vachipinda. Vamwe vachimhanyidzana vachibuda, vamwe vari kumhanyidzana vachipinda. While others rush out, others are rushing in. While others are rushing out, others are rushing in. Zvose zvinizvo zviri kushanda pachinhu chimwe chete, nokuti tiri kutaura kukunda kwekereke. Kuti pane nguva ine vanomhanya vachibuda, kouya nguva ine vanomhanya vachipinda, asi iri nguva imwe chete. Vamwe vari kupinda, vamwe vari kubuda. Zvofanana nokuti kana makakwira public transport muri mubhazi. Muri mubhazi makagara pasiti rimwe chete muri vaviri. Umwe ari kuenda, umwe ari kudzoka. Umwe ari kuenda, umwe ari kudzoka. Nokuti umwe ari kutoenda, ari kubva kumba kwake ari kuenda somewhere. Umwe ari kutodzoka kwaakanga aenda, ari kudzoka kumba kwake. Asi bhazi rakatarisa kumwe chete, uye riri kufamba nerodhi imwe chete. Uye kwamuri kuenda, muri kuenda kumwe chete. Asi pakuenda kwenyu ipapo, umwe ari kuenda, umwe ari kudzoka. Ndichatsanangura nyaya iyoyo. Regai ndiverenge mabasa avapostori chapter 12. Mozoiverenga avo yose. Asi ndichaita mavhesi ekusarudza kuitira nguva. Pavhesi 5 panoti, naizvozvo Petrosi akachengetwa mutorongo, asi akanga achinyengetererwa zvikuru nekereke yaMwari. Naizvozvo Petrosi akachengetwa mutorongo, asi akanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Mabasa avapostori chapter 12 verse 5. Acts chapter 12 verse 5. Herodhi afadzwa, aona vaJudha vafadzwa nekusunga kwaakanga aita James, nokuuraya kwaakanga aita munhu waMwari. Akada futi kuti apamhidze pana Pita. Naizvozvo Pita akasungwa. Asungwa ndo patiri kutaurirwa pano kuti akachengetwa mutorongo, asi akanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Verse 7 ne8 yoti, ipapo tarira mutumwa waShe akamirapo, chiedza chikapenya mumba, akarova Petros parutivi, ndokumumutsa achiti, muka ukurumidze. Ipapo ngetani dzakawa pamavoko ake. Mutumwa wakasvika mutorongo, chiedza chikavamo, kubwinya kukavamo, akarova Petro, akati, muka kurumidza. Ipapo ngetani dzakabva dzadonha mumavoko aPetro. Tikaenda pavhesi 8 panoti, mutumwa akati kwaari, zvisunge chiuno, kureva kuti bhande rako itosunga bhande. Ende kana pachinzi zvisunge chiuno, kutoreva kuti ive ready kutofamba kana kumhanya kana kurwa. Zvisunge chiuno, usungirire shangu dzako. Kureva kuti haikona kungopfeka chinhu chinenge mapatapata, kutoita shangu dzokusunga. Akaita saizvozvo. Akati kwaari, fuka nguo yako unditevere. Ndimutumwa. Wapedza kusunga bhande rako, wapedza kusunga shangu dzako, chipfeka unditevere. Mutumwa. Tikaenda pavhesi 10 yamabasa chapter 12 inoti, zvino vakati vapfuura murindo wokutanga nowechipiri, vakasvika pasuo rematare, kureva kuti resimbi, pavaipinda napo paguta. Ndo suo rokuti ndo raipinda muguta, raive riri iron.
rikangovazarukira roga vakabuda vakapfuura neimwe nzira. Mutumwa ndokubva kwaari pakarepo. Pavakasvika pagedhe rechitatu rakanga riri reayoni, rakangozaruka roga, ivo ndokubva vabuda. Vachingoti budei vachifamba vakangozvika pane imwe nzira zvo, mutumwa ndokubva disappear aenda. Verse 12 yaMabasa chapter 12. Zvino akati arangarira izvozvo, Petro akaenda kumba kwaMaria mai vaJohani ainzi Marko. Vazhinji vakanga vakaunganapo vachinyengetera. Petro aburitswa azoona kuti handisi kurota, akabva afunga kuna munamato akati ozviya kwamai Marko, kwamai John Mark, ndokubva aenda kumba kwaMaria kwamai John Mark. Nokuti vazhinji vakanga variko vachinyengetera, kureva kuti kereke yaiveko ichinyengetera. Sezvatamboverenga pana verse 5 yati, naizvozvo Petros akachengetwa mutorongo, asi akanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Peter ari mutorongo, kereke haina kurega kumunyengeterera kuna Mwari. Abuda mutorongo, aburitswa nomutumwa, akarangarira kuenda kukereke, kureva kuti yanga ichitove pakunyengetera futi. Tikazoendako tinoramba tichiverenga, uchadzodza akazosvika panze akanoka, anoka roda akabuda akavaudza mukati ndipita, vakasambotenda. Iye akaramba achinoka, vakazoona ashuwa ndipita. Nyaya yandinoda kutaura pano ndeyekuti kereke haisi kuzokundwa nemagedhe eHades. Umwe wobvunza kuti ko ipapa Hades iri papi? Hades, kune Hades yakambokundwa yaive pasapo, pakazoburitswa paradise ikanozvimirira yoga iri kuna Kristu, isisiri kusheori. Zvino tave pano panyika pane masuwo eHades zvekare, nokuti Satani haasi kurega kuramba achirwisa kuti vake kana kuti vanhu vaangati ndevake vauye avavharire. But ane mavhaririro aanoita, anogona kuvharira panyama, anogona kuvharira pamweya. Asi pano tiri kuona kuti Petros wakanga avharirwa panyama, asi kuvharirwa kwake panyama kwaikonzera kuti zvomweya zvife. Nokuti Petro tiri kurangarira kuti akanga ari mutungamiri, anonzi iwe Petro wakaropafadzwa, ndichakupa makii. Kana ndavaka kereke yangu iyo isingakundwi nemasuwo eHades, ndichakupa makii. Chaunosunga iwe pano panyika ndochasungwa kudenga, chaunosunungura pano chasunungurwa kudenga, kureva kuti wapiwa utungamiri. Zvino kana mutungamiri ari yasungwa, mutungamiri akave ndiyo avakuurawa, iyo kereke pachayo inozengezeka. Vamwe vanorasika vakawanda, vamwe vanoshaya simba. Why? Nokuti mutungamiri wasungwa. Saka nyaya iri pano ndiyo kuti yandinoda kutaura ndiyo kuti kereke pakasungwa Peter yakapinda mukunyengetera zvikuru kuna Mwari. Kureva kuti kunyengetera kwayaiita yainyengeterera Peter kuti aiwa kana iri nyaya yokusungwa ibodo, kana iri nyaya yokuurawa kuti aitwe futi zvakaitwa James bodo, havana kunyengeterera kuti mutumwa aende kujeri. Chavakanyengeterera ndechekuti mutungamiri wedu tomuda pano, Peter tinomuda panapa. Zvofanana naye Peter muchaziva panguva iyi. Kune mudzimai akanga achinzi Dhoka kana kuti Tabhita, waibatsira nherera nechirikadzi achivasomera zvinhu achiti. Paakafa vanhu vakachema kuti Dhoka, zvino kana Dhoka aenda tinodii? Uye nemwoyo wake Dhoka. Petro iyeye azvinzwa, akauya akanyengetera Dhoka akamuka. Nokuti vanhu vanenge vachichema kuna Mwari, vachichemera kusunungurwa
kwemunhu wavo uyu wavari kuda. Ndo zvakaita kereke yakanyengetera zvikuru kuda Mwari. Acts chapter 12 verse 5. Regai nimbotaura ndichidai. Kereke kana ichinyengetera yakaita sezvakaita fire brigade, vaya vanorwisana nomoto nedzimwe njodzi dzakadaro. Panotiza vamwe ipapo panotyisa, pamwe vachitiza kuda paita moto, vachitiza vachibuda imomo. Vefire brigade vari kumhanya vachipinda imomo. Chavari kuda kundosunungura vanhu vangangodaro vatrepwa nomoto vari mukati, kuti vasununguru. Ndo zvakaita chechi pane vanhu vari kubatwa newakaipa panyama nevari kubatwa newakaipa pamweya nenzira dzakasiyana, dzokuti mweya wake ufe kana kuti mweya wekereke ufe. Kereke basa rayo ndiro kuti inofanira kumhanya sefire brigade ichienda kundodzikinura vasungwa vari mubatwa wadhiabhorosi. Kureva kuti kereke ichienda ikoko inonowana magedhe eHades akavhara. Magedhe, basa regedhe ndiro kuvhara kutiko vasungwa vari mukati umu vasabude. But rimwe basa rayo futi gedhe ndiro kutiko pasave nemunhu ari kuda kuuya kuzosunungura vasungwa vari mukati. Purpose yaro imwe chete gedhe zvokuti repajere rokuti iri kuchengetedza vasungwa. Saka kuchengetedza kwainoita vasungwa gate iri ndiro kuti rinochengetedza nokurambidza vasungwa kubuda, uye nokurambidza vanhu vangangopinda zvisina mvumo kuti vanosunungura vasungwa. Ndo patinoona kuti Jesu paakafa, takaverenga kuna Peter zvakare, kuti Jesu paakafa wakaenda kundoparidzira mweya yakanga iri kuHades. Wakaenda kunoita proclamation, nokuti iye anoti mweya washe uri pamusoro pangu wakandizodza kuti ndiparidzire varombo, kuti ndizivise vakatapwa rusununguko rwavo. Naizvozvo iye afa wakaenda akandovazivisa vakatapwa rusununguko rwavo. Kureva kuti wakasvika akavaudza akati ini ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu, hakuna anoenda kuna Baba asino mandiri. Ndosaka muri muno muHades. Paakamuka vatsvene vakamuka naye, vakapinda muJerusarema, vakaonekwa navazhinji. Asi zvino kereke yanhasi, nanhasivo Sheol, nanhasivo Hades, nanhasivo basa rerima, jere rasata, harisi kuda kuti kereke ipinde indosunungura vari mukati vakasungwa. Uye Hades haisi kuda kuti vari mukati vabude. But Jesu noti masuwo eHades haangaikundi kereke yandiri kuvaka pandiri parwari. So pane munhu anogona kushamisika kuti kozvino toita sei munhu kana achinge avharirwa adai. Umwe avharirwa zvokuti haanzwi kana shoko raMwari, haadi kutorinzwa, haadi kudi todii. Tinoita sezvakaita kereke iyi yaipindwa naPeter. Asungwa Peter vakaungana vakanyengetera zvikuru kuna Mwari. Vachinyengetera zvikuru kuna Mwari vaituma shoko kuna Mwari. Kureva kuti the moment yavari kutuma shoko kuna Mwari, Mwari ari kutumavo kujere kuna Peter. Nokuti ngirozi payakauya mujere, yakauya mujere isadano. Haina kukokwa kuti ive kujere, ende haina kupiwa mvumo yekupinda mujere. But chaituma ikoko minyengetero iri kuitwa nekereke. Uye ngirozi ichipinda mujere haina kuonekwa kuti yakapinda nepapi, yakangoonekwa yavamo. Chiedza chikavamo, kupenya kukavamo. Ndokurova Peter muka, kurumidza upfeke. Peter achipfeka, kurumidza kusunga bhande rako, kurumidza kusunga shangu dzako. Zvimwe futi zvoda kukurumidza.
nokuti zvinhu zvinofanira kuenda netime yasetwa naMwari. Chipfeka unditevere. Vakadarika gedhe rekutanga, vakadarika rechipiri, rechitatu raive nesimbi vachingosvika so richivhurika, kunge dhoo rekubhengi, kunge dhoo remaelectric gate, okuti uchingosvika uchitsika so unoona richivhurika. Ukaenda nokusiriko harivhuriki, asi ukaenda nokuini ikoko rinovhurika. Kureva kuti kana ari Peter maelectric gate aya akaavona kare tisati tomboziva kuti achavepo. Akangotsika so vakaona gedhe riri kuvhurika. I think rakasara rovharika. Ndikupedza kutaura kuti kudii kereke iri kunyengetera ichituma mashoko kuna Mwari, ichikumbirira zvikuru Peter kuna Mwari. Mwari otumawo simba rake, otumawo vatumwa vake kujeri kunobudisa kureva kuti kereke ndiyo yaita simba rokupinda mujeri, nokuti ndiyo yanyengetera. Iye Peter wokunzi ndiwe dombo yeyi ndiye wacho asungwa, wacho iye akanzi iwe ndiwe dombo. Wokunzi iwe chauchasunga pano panyika chosungwa kudenga, nechaunosungura chichasungurwa kudenga. Iye ndiye wasungwa, iye akanzi unosunga. But tikuona futi iye akanzi unosungura ndiye asungurwa futi. Nokuda kwokuti kereke iri kunamata. Masuwo eHades haangaikundi. Vamwe vachitya vachida kutiza kuti tinodii tichitiza imomo, kereke iri kupinda imomo. Kaisikagoni kupinda physical, inopinda pamweya, inopinda ichipinda ichiburikidza nekuvhaya Jesus, nokuti iye ndiye nzira. Iye ndiye wakambokunda masuwo eHades. Nanhasi ndiye anokundira futi. Unoenda vhaya iye, munopinda mujeri imomo. Vakazokuvuma vashamisika kuona kuti Peter hamu. Maketani aiva akamusunga, hanzi aiva pakati pemasoja maviri. Ari pakati pemasoja maviri paakangorohonzi muka upfeke. Ipapo pacho maketani aiva maoko ake achibva ati buri macheni, achibva adonha. Zviri kukonzerwa nekereke iri kunamata, isiri kukundwa nemasuwo eHades. Peter ndokumuka, afubuka ipapa abuda, ndokuenda kukereke futi. Kundonyengetera kuda kuti unosvika wojoina vamwe vonyengetera, vakunyengetera futi vachitenda Mwari. Nokunyengeterera vamwe vari kusungwa nemamwe masungirwo munyika umu. Nokuti kuno umwe munhu wokuti nyange mukamutaurira shoko mukaita seiko haripinda anenge ane raincoat, inenge mvura isiri kupinda kwaye anenge ane raincoat. Moita sei kunamata? Nokuti hakuna anouya kuna Jesu zokutaura kwaJesu asina kudaidzwa naMwari. Kureva kuti munhu iyeye mune muchitaurira Mwari ngaatendeuke, munhu ngaaponewe, ngaasiye nzira dzake munhu. Kana muchinge manamata madaro, munhu iyeye Mwari vanozituma mukati meHades maakavharirwa. Uchimuona munhu so umwe anenge ari muHades akatovharirwa arimoso, but hausi kuona chena, hausi kuona. But ukataura naye shoko raMwari unakaoma musoro, unyatsokuona kuti uyu akasunga. Pakutoda kuti kereke inamate, kereke kutangira pamunhu 1 2 3 4 muchienda mberi. Munonamatira kupiko ikoko kwana mai Peter, kwana mai Mako, kwana mai Roda, kwana mai Aniko, kwana matai muriko. Kana makereke mamunopinda, masuwo eHades akatadza kuikunda kereke apa, yanyengetera, haana kuikunda. Nokuti kereke inofanira kuita fire brigade. Pacho pari kunetsa ipapo pakaoma ipapo ndo pavanopinda. Nokuti shoko raMwari rinotaura kuti kubva mumazuva aJohani umambo hwaMwari hwanga huchisafa violence, but vanotora futi vanotora violently. Nokuti ihondo, hakuna hondo isina violence. Inogoita hondo sei pasina violence? Kana uchida kuiti violence Sunday ndiwe, but violence. Kureva
kuti kereke inotofanira kuita violence, kereke inotofanira kuita offensive action, inotofanira kuofenda, nokuti yaJesu anonzi idombo rekugumbisa, idombo rekuofenda. Nekereke futi inofanira kuve dombo rokuofenda, kuofenda wakaipa. Nevanochengetedza majero owakaipa ivavo vanofanira kugumbuka nokuda kwekereke. Nokuti masuwo eHades haangaikundi, hakuna kunzi angangosaikunda, haatoikundi. Kuda kuti ukaona kereke ichikundikana, iyo haisi kereke. Nokuti kana iri kereke haikundwi. Nokuti vanonamata kuna Mwari. Vanamata kuna Mwari, iye ndiye anotuma kujera. Kureva kuti vari kure, vari from afar ikoko, vakadhonza Peter vakabuda naye. Vakanamata kuna Mwari, Peter ngaasunungurwa. Mutungamiri wedu tiri kumuda pano. Peter akasunungurwa. Kureva kuti kereke haikundwi namasuwo eHades. But kusakundwa kwayo kunamata zvikuru kuna Mwari. Makatarisana nechamakatarisana nacho, muchionga Mwari, muchikudza Mwari, muchikumbira kuna Mwari, muchichema kuna Mwari. Madero Mwari anokunzwai, iye otora action. Hamuudzi Mwari kuti itai so Mwari mugodai, munoti aiwa, imi munonyengetera kuti zvamuri kuda ngazviitwe. Vakasungwa ngavasunungurwe. Kuti vanosunungurwa sei haisisiri nyaya yenyu. Imi muri kuudza Mwari ngavasunungurwe. Kana vachitongwa vaonekwa vari dhii ndizvozvo, kana vachiburitswa miraculously ndizvozvo, asi ngavasunungurwe. Tati magedhe eHades anodzivirira kuti vasungwa vasabude, uye anodzivirira kuti vanoda kunosunungura vasungwa vasapinde. Asi kuzoona kuti vasungwa havana zvavangaite nokuti vakasungwa. Vane mungava, vane mishini ndevava vanofanira kupinda. Unoona vefire brigade vanopinda nokuti vane mishini. Vanhu vari kubuda imomo havana mishini, vari kutotisa. Vari kunobviswa mune fire brigade havana mishini, vari kutobviswa, vari kutokonyorwa, vari kutobuda. But vane mishini ndevavo. Kureva kuti kereke ndiyo ine mishini yokupinda muHades kunokuvhura madhoa yavabude vanhu varimo. Haikona kungogara muchiti kwanza vachauya havo kuchechi tovaparidzira. Pindai, munopinda physically, munopinda spiritually, munopinda neminamato. Pindai kuvanhu ivavo muvaparidzire, muvadzidzise zvamakadzidziswa naJesu, vatenda vabhabhatidzwe muzita raBaba neramwanakomana neromweya mutsvene. Vamaona kuti aiwa iri gedhe rakaoma seraive naPita, udzai Mwari. Anotuma ngiruzi yake mukatimo. Munozongoona umwe munhu auya kuchechi moshanga, uyu wabva nepi, hausi wakamparidzira Mwari minamato yevanhu, ngaasunungurwe. Masuwo eHades haangaikundi kereke yaJesu, inovakwa pamusoro poruware runove ndiye Jesu, inovakwa naiye. Iye wakambokunda, iye Kristu akabuda nechechi muHades. Vatsvene vakafa vakaonekwa vachimuka, vakatofambawo vachipinda muJerusarema. Nazvinovo muHadesi varimo vanhu vakasungwa. Pamunoti vese hakuna munhu asingadi kuita chinhu chakanaka, asi mukuona zvavanoita izvi, kusungwa. Vanoda kunyengetererwa, vanoda kudhonzwa violently. Violently yacho kutonamata zvine simba. Nokuti kana uchitirega kudya, uchiregera kuti vanhu vatendeuke, uchiregera kuti vanhu vasunungurwe usina kudya, that's violence. Nokuti unofanira kugara wakadya kuti muviri wako uite right, but kusadya nokusamwa mvura ikoko uchiti ndakatsanya ndichitsanyira vana nhingi, ndiyo inonzi violence iyo. Tosangana muchikamu chechina part 4 yedingindira redu rinoti masuwo eHades haangaikundi kereke yaMwari. Patinosangana mupart 4 tinoda kutarisa kuti kune zvimwe zvinhu zvokuti unoita nhasi uona hachina kuita, oita mangwana uona onyengeterana gore rese nyengona acho wodii ipapo. Nokuti unenge wakuona fanika munamato usingashandi. Ndo patinoda kuti tigozotaurirana kuti toita sei, nokuti kereke yanzi haingakundikana. Kereke kana yanamata zvayanamatira kuona zvisingaiti, kereke inofanira kudii. Ndo zvichasangana nazvo mupart 4.
Mwari vachikuitirai zvakanaka, Mwari vachikuchengetai muzita raJesu. Amen.